Inini last year ndakarana for SRC president. I became the first female president at that point. Wakaita wokutanga mutungamiri wa president. Wekutanga. Msikana, mwana sikana, chitora chitanda. Ndo atinenge shiti Makwikwi ane nezvakanaka. Then kune Makwikwi aya anotozotituma kuti chitita zvinhu zvisirizvo. Ndaita diploma re-electrical engineering. Class yedu ine vasikana va2 pavakomana 17. Magetsi ayo. Vakomana vanenge vachita kukwikwidzaana. Ende panenge pakaipa. Uchiona kuti metsi dziri kugosha. But semwana musikana unozviudza kuti inini ndinofanira kubudirira pasina kuti ndavhura rangu sketi, ndavhurira mudzidzisi hembe kuti andipe maki. Ngandikwikwidze mune zvakanaka ende kuti pandinochibata chitupa ndichibate ndichipemberedza ndichiziva kuti idikita rangu isimba rangu naMwari wangu tichitungamidzana pakuita mune zvakanaka. Oya musikana muombere